ayindiudza kuti hauna musha. Yes, thank you. Sumkati. Kuudza zvakaita. Pekutanga ndakanzi ndabatwa nemurume. Wakanzi nani? Ndakanzi namai Rumbi. Maoko yavo mashure. Vamai guru. Mune makambonzwa here ndikati ayei zvikanzi muri kunzi makabatwa nechikomba. Chikomba chacho ndiani zvikanzi ndihlahla ngabosi. Ndikati makazvinzwa kupi? Zvikanzi imi hamuzvizivi nezvazara muno mese. Ndikati aiwa ndizvizivi. Zvika ndakwenda ndikati kwete hamuendi vatete. Mirai mundizivise kuti munhu wachona ndiani. Vatete vacho vari pano. Avapo. Vanogara mumasvingo. Zvikanzi ndakaudzwa namai Delight. Ndikati aiwa chifundire bhudhi renyu. Kuti ini ndakadini ndakabatwa nechikomba. Zvikanzi aiwa mai guru zvinhu zvemakuva zvinonetsa. Ndikati aiwa ini handizvidi nekuti murume wangu haazvifariri zvamuri kundiitira izvi. Fonerai imimi. Zvikanzi aiwa. Ndikati mira ndivafonere. Zvikanzi aiwa mai guru musadaro kana. Ndikati ini handitodaro. Ndoda kutoti inini nditovazivisa uripo. Ndobva ndavaudza baba. Vakanditi ndakatoudzwa kudhara ini zvakutaura izvi. Ndakatofonerwa kudhara ini kuti ndodanana naye. Heya kwadi kundiudza. Ndobva akazouya kumba. Zvikanzi nyaya dzandakazwa kudhara ini ndakafonerwa kudhara ini. Ndikati komudai makandizivisawo zvekuti inini ndiri kuita chihure pamba penyu. Iye kuti kwaizvona ari kuti ndakamudzika pamba anditozvizivi. Alright. Akangobva pamba. Iwo uri kuti chi uda murume wako? Tomuda zvekuti agara pasi. Sumuka chikaunzi. Tudze. Ini mai avakandifonera saizvozvo. Vachiti ndiri kunzi ndabatwa nechikomba muna Tapos. Ini ndikauya kumba handina kuvhunza kana zvandakavhunza ndikasvika ndikanyarara. Iye ndokumhanya kuhama dzangu. Hama ini kuti ini ndakadi ndakahura. Iwe wakaudzwa nani? Kuti yakabatwa nechikomba. Na iye ndiyakatondiudza. Ndiyakandifonera. Aya but ari kutaura kuti iwe wahanzvadzi yako. Ndo yakauya nemakuhwa. Ichibvunza mai guru. Yabvunza mai guru. Iye mai guru akati chimira tifonere bhudhi vako. Kwakatadza kwandi munhu wako. Kana iwe ukazozviwa neumwe munhu nyange zviri zvemakuhwa zvinozofamba zvakanaka. Handi wewe waifana kutongo wafonerwa kuti varipo here papo vaasisi tinzwe mododana because zvinhu zvemakuhwa kachikaunda. Do you know here chikaunda kuti iwewe masiblings chaivo vanogona kuchiva lifestyle yako unoziva. Inini panapa ndoda kuudza inini ndiri panapa. Nditori hanzvadzi dzangu nevamwe wangu vandakazvarwa navo kuSouth Africa vanofamba vachitaura ndechikwambo. Tinorutsa mari. Mari isingaita chikwambo yani. Unofa ukaenda kumusha. But handina ndinozvona magara postal yaunoziva. Saka iwewe wakambodzeya here? Ndakanga ndiri pakati pekudzeya nyaya ndiri ndega. Saka ndakazoona mudzimai ndiyakumhanya kunida kutondirevera kuhama dzangu. Ndikati kokundorevera kuhama dzangu. Saka ini ndozvakazondiita. But ndiye here chikaunda ndisisa kana. Ndisisa point ndatopika kudhara nhauva yako. Ndatoipika. Iyi ndatoonayo. Ndiye here mukadzi akavimbika. Ari right ataurika. Ukazorwa iwewe nevanhu kuti mukadzi wako akabatwa nechikomba. Uyo akatotaura kachiri kubva kuhama dzako. Saka ari right kakudzosera futi kuhama dzako iweyo kuti hama tarisai muone imimi kwenini umwe wenyu handika umwe wenyu vateta vemakuhwa ndo vakauya vachitaura. Handinoona kuti vaitoramba kuti iwewe uzvizive kuti varipo pamba pani pako iwewe. But tiri kuti iwewe mukudzeya mune vana vangana maya? Vatatu. Imhuri yai. Iwe unofunga kuti mukadzi ane vana vatatu angabva hura ari pamba? Asati azviona izvi. Izvi zvotanga vana vatatu. Wohura wodzingwa ane vana vatatu. Oendepi? Iyo yestendi yekuti anzwakatenga stendi kuhama dzake kwaanoteerera ndiye hama dzake here. Kaka stendi ndakatozoitora ndikaenda nayo kwaHeadman kwavamahlau ndikavatsanangura uyezve ndo vakange varipo. Hama yacho ndeipi vakatengesera stendi? Vakashayika vese. Ndakazotenga kuhama dzemurume
saka manje ziye basa le saka kana watenga kwamanzi emurume istendi ndeyako kozvi kutaurwa papapo zvipindana papa yedimini vakange varipa kuti ichokwadi vekwamoyo ndo vakamira kusvika one stand saka yedimini iwe yedimini vamahlaura vamahlaura togona vachenza padare ndakaindapo kana vakatodaro hayo ndibaba wangu vakatotaya stendi hatisati apa mazakera stendi yangu ndikatengesera mukadzi wangu anditengesera stendi amai yake anditengesera stendi iyi ndatenga ndini muriti kweyo mastenzi atitengeswa here ndazvisungwa zvamurutaura zvirosunga munosungisa masabhuku hazvitenderu stendi atengesi stendi kana munhu abva ndozvekana bheki kuna sabhuku nekukansu nekuna mambo ndozvatozivasa saka ndeyakwe hauzoruterera ine zita rako standi rangu komanje kounogohlei izvo ndozvanoita kusaka kumushairi ya ndoti izvozvo ndo zvimwe zvakandibata ndikapedzisira ndaona kuti nezera randava iri ndinogona kuzongopedzesera ndofa ndosiya vana vasina chava nacho ndikatoona kuti rega nditsvage stendi kumhuri kwedu kwandakabva kwandakatokuvakako kusosombe saka uri waka kusesombe saka wakutransfer mukadzi kuenda kusesombe kana ndave ndabata chokwadi panyaya dziri kutaurika idzi chii wakaiwe chikaundi hadi munhu akapusa mwanangu ndaakuudza chimwe chinhu nhasi ndoda kuchitaura varume avaripo nemadzimai ari papa izvi ndozvataura mai vangu vari pavanoziva ndotaura chokwadi padare navo chinyadzisa ndotaura iwewo mukadzi kana achinzi anongora muisa runyoka kana uchida tokutsvagira vanoisa runyoka kana uchida nhasi chaichaenda naro runyoka kuzvo towashedza muisa runyoka wakatarisa izvozvo izvozvikuona hapana zvasingagoni kana uchida vanouya oisa runyokwa aba anoba kwakanamirana nemunhu kana kakazvimba dumbu izvo chakakosha ewe chikaunda chakakosha nechekuti musauzikwa ndokusanga ndisina kumhanya iwewe zera rako waamunhu mukuru hausini mwana mudiki wokuti adzi tingafamba tichiti uchitaura no iyoyo stance yawakaita kuno vakamusha kwako zvakatonaka unotora mhuri yako iwe utokuisira key tinayo key pincode tinayo chikaunda tinayo tinovacheza vana jangara vanouya kana vaiko zvino so vanomusota hatidi izvozvo so the ball is in your court haugoni kurasa mhuri kana nenhauro yemakwai makwai hatibatsiri I think you must reconcile iyo futi vana ningi madzimai aka havafani nhauro haifani kuzotaurika hatidi zvinhu zvinotaurwa zvakadaro 2 vane makore mangani ko madzimai ako ayo yani makore mangani ekuberekwa vachiri vadiki vanda murume pedo vachiri vadiki hapana mukadzi murume anotozomuramba kuma 61 64 but vamwe vacho izvi hati mashona zvezvitodzonza saka unofanira kuzviziva iwe kuti achiri kuda murume haagoni kunangira kuzogara kunzi ndiri mukadzi ndiri kunzi ndiri kuura ini ndakapedza ndabatanidza nyaya iyi nechikonzero chekuti tine zvakamboitika mumashure ndichiuya kumba pese pataisangana ndaita madohwa patasangana ndoita madohwa mablisters aya aibuda panhengo aya ndikamuudza ndikamubvunza ko chii chiri kuitika komairegerei kuenda mese kaimi kuchipatara ndakataura naye handina kuona mhinduro yacho kuti yakabuda sei saka unoziva here chikandokutaura vanhu vakangwara isusu tiri varume kaisu takangwara isusu takangwara nengi chikaunda todya poto zvakawanda saka toziva zvazvinoreva zvauri kutaura izvo vakadzi ava vanogona kuafectwa neyeast infection inogona kuafecta iwo semurume
saka mukadai makazviitarisira kadi yakachenjera mana chipatara kana kubayiwa kana kudii zviriko iwe uri teacher but hausi nhingi hausi doctor, you are not a health expert iwewe you could have found a way yekunotariswa kuchipatara saka urundudza maguma usangana najanuary january pawakabva ipapo kowaenda kaunotariswa ropa neotariswa motariswa kuti hapana heriyo ma-STIs zviripo kana handi zvipatara zviripo. What's the problem chikaonda a professional person like yourself ini handidi kutonga maticha panapa unoziva handidi kutonga vanhu vehurumende ndikakutonga ndogona kutonga zvinokwadza indotonga kachikaonda ndotonga zvokuti kana newe apa haupuri gedha nekwakatori waremerwa nemutongo wangu saka ndiri kuti mundiedze mukandiedza munozondiwana manje munondiwana uri kuti chii saka nemhuri yako ini ndopata uri kuti chii nemhuri yako ini handinangu chinenge ndingati ndane pfungwa dzandinadzo kunze kuti ndenge ndichiri kutsvakurudza panyaya yematauro aiwa undotsvakurudza munhu nai ndakuudza kuti kana vachida pingo toisa ndapanzwa ipa saka uri kuti chii nemhuri yako ndotora shoko renyu remaria mhuri yako uri kuti chii nayo ndopatavi kuzorufana enda nemukadzi wako handi property chiriko ndokwanofanira kuenda ka uchinoita aseteni muri kuikoko zera rako chikaonda raizi zera rekuti hanzi unodliwa nebrain iweyo asowari katicha kawakawana here kwaokoko chipara chirambidzizve kana wakawana katicha unoti mai mwana ndakuwanira munun'una ndodati mugare zvakanaka muchitarisana mokombiyuta manje isekerera kunzi abvusumuzi mukoma wangu akajara chiparo aita kaenda kwamasipanda kuenda kumangwenya iko zvino ari kwasquare ari kunavhata kwese iko kwari kuenda vajaira chipara saka hachisi chinhu chekuti hanzi chinoshamisa ubhalansa njani muchero kuti ubhalansa njani saka wapaona chikaona this is iwewe tora mhuri yako moenda kumba moregerana iwe unoregera kutaurisa simuka moregera kutaurisa aona kuinda hama dzachikaunda ka wakapfingwa nehama dzachikaunda odana nehama dzake wakamanya pafoni pawakanangira ndo zvakatsamisa murume vaifanira kuvadeyeza vachikaenda vaikunuku kana dei vakatepa vatete vachitaura vavopedza zvese aiwa baba uyai kuno vauya inzai koti andika zvataurwa izvi zvataurwa naatete zvinondibata baba umwana iye utaura andakambozvizvawo you never know munhu anogona kuuya neshoko odzauya achida kukuparadzai uyu yanga akavaka kumayoka munotonogara kumayoka nokuti mahlauro akati haastendi haise kwamwoyo kwamwoyo chihai we don't mix things naiye mudhara akayapa chamutsiura kuti hai usapinda una kana mapa munhu stand musazotarisa zvakawanda izvozvo zvaamunozotaura nokuti idzi hama dzenyu iwori hama kai mahlauri saka mema kutora advantage yehama kuti uimutoro but still mema murova kana mema murova siriso mamurerudza nesuwo kudivi kwedu techitowo tina vatete vedu kavari pachikaundawo kembi ariko hanini hanzi adzi yake mahlauro wacho saka anenge ariwa futi mwana so we don't like such a scenario iwewe chikaunda mudzimai wako nomuda kana kana pasina chipomero saizvo zvagadzirika ndinomuda aiwa imbomutsoda tiradze kuti nomuda padari apo padari tsoda mudzimai wako
Good. Hayo yasombata zwana. Tarisa unakwenda. Musaona chibhegi chako. Isachi bag up. Iphone chako. Isibisa maoko chikaunda. Ngakuthi hug. Chikaunda. Tora maoko akho iwo unopinza maoko akho. Tora instructions na. Indo chatisa. Iwe isa maoko musoro. Musoro kumabendeketi akhe. Aiwa. Ako maoko anopinda apa kamo exactly. Ako pamusoro ndizozo. Sodana epelupelu. Good. Muromo unofana tarisana. Mesaka tarisana. Chiyazomtsoda. Chikaunda una. Yazomtsoda bata zvakanaka. Bata. Nyatsoda chikaunda. Aiwa. Alright, rambai makatsodana. Bata ora makatsodana. Good. Yapera. Inaomba mnoga. Iwewe mimi mandi vana mai guru ari ndaya muno. Muno pesa. Pamsoro idari mapokose. Nandine muvunzo. Karai basi. Ndangabamini vachitaura kuti hanzi ambokomwe vakati shande. Makusanganisa nyaya. Ayo. Ndiri kuda kutotaura kuti isusu semhuri yokwamwoyo isisi handifungi kuti pane chatiri kukomplaina. Tanga tichitofarawo kuti tine hama yedu iri pedo ivo vachikaunda. Apa handizivi futi pane zvimwe zvandachida kunzwisisawo muri pano nokuti pamwe tingazokone kunzwisisana taapadza. Umuzi lo owakiwa Twanga. Kondrapo wakele kunuchikaunda. Angwazi kuti lo uyawazi mubhozvere kona. Uyakwazi ukuzonda kuphela. Yangeni chela Yebo. Nina ntangi unyana ukhathana lo. Chela na ngokumela. Otherwise boss imama ugalimisa. I think that. Vanogara vese vanozana matsisa. Kadzi nemurumi. Saka zvaizvozvi vanotaurana uroda kuchiyo. Ndakafonirwa ndichinzwa murume ane mudzimai atovaka kufunga. Saka handizivi. Nerwa ina ndakwaudza inisi vanochiziva. Pindura mubvunzo. Vakaroora here. Handisati ndaroora. Ndinevavandudza ndimai amweni kuti murume paabva kumba ikoko achiti ari kuenda kubasa. Akauya kuno nemudzimai akatondiratidza list yekuti akadi Wakamboindere pana amweni. aiko kwangu handinamboenda izvimuvataura Chiro chowasitenga ndoifana kuenda unozvionera. Unoona chokwadi. Unoona kuti ndizvera mudzimai wacho anogara naye kubasa kwavo kupi kubulawayo kubasa kuziya here. havabvumi kuti ndisvike kwa handitokuzivina nhasi Why? ndisika kusinza akatanga kushanda. Haana kumbofera arambidza. Asi kuti magariro andaita pakwandai kuchikoro kwandaive ndiri kwakanga kusina pekugara taishiya. Asi zvino anogona kuuya. Anogona kuuya asi kuti panyaya ari kutaura kuti wanzi mudzimai chichi ini chiva ndochiziva kana ndaroora ndichamuzivisa. Saka iko zvochaenda naye here kubulawayo. Pari zvino handichakandozomutora. Kokaenda naye iko zvino kaona sunukizvo. Zvanhasi hanenge ndisina kugadzirira. Saka nhasi zvikenhamba. Nhasi unotoenda kumba kwakozvo. Mondobikirana machokwe. Nhasi nokwaunondorara dare watosungwa nedare. Headmaster wakutogora kutomufonera. Panzwa izvozvo. Nhasi unoenda kumba kwako. Munotaurana nemudzimai muri kweikoko. Zvimwe muchiporisha. Zvakawanda wanda. Mozodzoka musi wa 30 November. 30 November muchitizisa kuti kumire sei. Ndikumbirwa patete apa. Aiwa, mwedzi unenge wapera magara nebhonasi inenge yasvika. Saka hativatise. 30 ndodare chikaunda. Ndakutonyora pabhuku pabepa pangu apa kuti expected deal on the 30th. Next. Kuzane muli yakobhanda.